Yeah, yeah, yeah. It's a boy, like Muzo. Ndina Dr. MayLee. Yeah, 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 yeah. Wow, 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 wow. Yeah, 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 yeah. Sandizo zanda itarisira kura uone iko zino ndazoona. Life chidzidzo cheupenyu right now ndazodzidza. Ndiyo life yatirikurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Ndiyo life yatirikurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Hakuna chinouya wakarara, mumwe wangu wakakundika waparara. Kutsvaga is the only key, saite sesimbe unogarepi. Dai zvaibvira taita kunge nyuchi, kushandira pamwe toita chinhu chimwe. Life yacho wakagara inorwadza, mumwe wangu ngatiite zvinofadza. Ndiyo life yatiri kurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Ndiyo life yatiri kurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Life in a straight ini handidei ndoda kurarama upenyu wangu uri straight. Kune vaya vaya vandakatadzirai ndoda kuti imi mundirekererei. Ndakararama ini mukuchiva, ndakararama ini mukutadza. Zvese zvandaita ndaita mukusaziva, saka vapi yangu ndati ndiregererei. Ndiyo life yatiri kurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Ndiyo life yatiri kurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Hakuna chinouya wakarara, mumwe wangu wakakundika waparara. Kutsvaga is the only key, saite sesimbe unogarepi. Dai zvaibvira taita kunge nyuchi, kushandira pamwe toita chinhu chimwe. Life yacho wakagara inorwadza, mumwe wangu ngatiite zvinofadza. Ndiyo life yatiri kurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda. Haimbodi kuswera wakarara ukadaro unoswera waenda kumusha. Ndiyo life yatiri kurarama inoda kushinga pamwe chete nekushanda.